Gore rino akudyiwe rinopisa. Mwana wa Chris Mutsvangwa uya Neville Mutsvangwa arambirwa bail, asi panapa nyaya yakuitika ndeyekuti ari kunzi anozodzoka musi wa30 achimboonekwa kunzi nyaya yacho yapapi, achinotraya futi kukoti, nekuti pari kunzi nyaya yake panapa inyaya yekuti kune vanhu vanotodarika 100 same nyaya iyoyo, same mhosva iyoyo yaanayo iyoyo vakarambirwa mabheo vangorimo mukati iko zvinezvi. So iko zvinezvi kureva kuti angojoina, nekuti vanhu vakawanda vangakamirira kuona kuti pazonzi alright. Saka imi muri kutaura kuti kana munhu achinge abatwa nesame mhosva iyi, vamwe vese ava havana kukosha here kana kuti pane ari so special kudarika mumwe here? Ndo zvizvo zvakatariswa nemazimbabwe. So nhasi panapa ndo nyaya yatingosangana nayo kunzi Neville Mutsvangwa, the son of ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa and Women's Affairs Minister Monica, has been denied bail. The 44-year-old suspended forex dealer who earlier appeared at Harare Magistrate Court is set to return to court on May 30 for routine remand. Ndo situation iri kuitika pamwana wa Mutsvangwa. Kune vanenge vachida kungoziva updates kuti zvazofamba sei, ndo pazvava iko zvino.